Gasi ndopa rakasimuka rikarova pamudhuri. Ndopa wakabudira mukicheni zvindorova firiji. We were traumatized. That's all I can say. Parodi pacho ndopanga pakubvira moto futi. It was terrifying. Kuenda kuri kuita magetsi mazuva ano kuri kuita kuti vazhinji vashandise gasi pakubika. Asi gasi iroro riri kuramba richiuya nematambudziko uye tsaona dzatiri kunzwa. Zvizhinji zviri kuparadzwa mumoto unenge watanga kana pachinge paitika tsaona negasi. Mhuri yekuno kuGlenora yakasangana netsaona yakadaro apo gas tank rakaputika mushure mekunge ragadzikwa pasitovu yemagetsi yakanga isina kudzimwa nguva yakaenda magetsi. Mhuri iri kurarama upenyu hwaakurwadza iko zvino nekuti imba haisisina denga. Chikafu chizhinji chaive mumba chakaparadzwa nekuti chakapinda mabhodhoro. Havachakwanisa kukiya kunyangwe madoors, zvichireva kuti kunyangwe pavanorara hapasisina security. Vanokwanisa kubatsira nhamba dziri kubuda pachivhitivhiti ndo dzatinokwanisa kushandisa kubatsira mhuri iyi. Tinotenda kune vose vachabatsira. Muri muchirongwa The Village. Zita rangu ndinoitwa Stella Muhusha. Musakanganwe kuita subscribe. Mama makadini yenyu? Tiri kwedu makadini. Ndimi makasangana netsaona pamba pano. Mungatitsanangurirewo here kuti zvakafamba sei? Magetsi akaenda makuseni, sitovhu yemagetsi ichishanda. Saka munhu kana uchipiripera mwana zvekuenda kuchikoro unogona kutokanganwa kudzima sitovhu yacho. Then pakuzoklina mumba pakaiswa gasi tengi pamusoro pesitovhu iya. Saka magetsi akazokurumidza kudzoka masikati. Vanhu havana kucheka kuti sitovhu haina kudzimwa. Saka gasi tengi rakabva rapiswa nesitovhu kusvika razoputika. Zvichireva kuti hamuzi munomu muimba yekutandarira sekutaurwa kwanga kuchiitwa nyaya yekunzi zvakaitikira muimba yekutandarira. Gasi rakanga riri muimba mukicheni. Mekutandarira ndomuri kubikirwa, maibikirwa futi. Mukicheni rakatozopinda rapwanya mudhuri richindopinda mukicheni. Paitika tsaona iyi, pamba pakanga paine vanhu vakawanda sei, uye tiri kunzwa kunzi pane vakakuvara. Mungatitsanangurire kuti vakakuvara ava ndivanani, uye vakanga vari pano pamba vakanga vari panze here kana kuti chakaitika? Mune vanga vari mudining, vanhu vakuru vaviri nekacheche kane 4 days. Nevanga vari panze, vanhu vakuru vatatu nemwana mudiki ane 4 months. Pavanhu vakanga vari mumba vakakuvara zvakaita sei? Vanhu vakuru vakakuvara, vakatsva maoko, makumbo, mwakatsva kufesi, mwiri wese. Mwana mucheche akafurwa nemoto kufesi nekuti anga akaputirwa netumablankets, haana kuzotsva mukati. Mama, mungatitsanangurirewo here? Tanzwa kuti ndimi mumwe wevanhu vakanga vari panze musi wakaitika chiitiko ichi. Makanzwei, makaonei? Inini nguva dzacho pazvakaitika, tongoti pakudzoka kwakaita magetsi, taitova tiri mubedroom. Pasina chinguwo ndakabudawo ndichiperekedza maiguru vangu kunze kwegedhi. Ndichangosvika ndichifamba tiri murodhi ndakangonzwa sound. Fandatarisa dzimba kuti ndepapi. Saka ndangonzwa vanhu vese vangochema kuti maishingai, maishingai, kureva amai vangu. Saka tese takazongobva vanhu vese tichimhanya. Laki ndakanga ndabuda nomwe mwana munin'ina wangu mudiki futi. Ane 1 8 months. Tatabuda naye ndakamubereka. Saka patangonzwawo vanhu vese vakangomhanyawo vachiuya pano kuti vazotibatsirawo. Takatarisa muno tiri kuona madziro, hatisi kuona chiutsi pamadziro. Zvinoreva here kuti madziro aya agezwa kana kuti munomu hamuna kubvira moto wakasvibisa madziro? Moto uyu hauna kubvira for more than 5 minutes. Wakangobvira zviya zvokungoti vhu, ndobva pressure yatoninga, pakangoputika tengi regasi, moto uyu wakabva watongodzima wega.
hauna pawakabatira, hauna kuninga, hauna kupfungaira, unoita utsi, wabva wangotopera. Zvii midziyo yemumba yakaparadzwa nemoto uyu? Mafiriji, mastovhu, mapletsi, madhishi, kitchen unit, vakawanda zvinowanikwa mumadiamonds zvakapanyika. Iko zvino izvi muri kurarama sei? Tiri kuona kuti takatogara munomu hapana denga remba, uye tiri kuona mitswi pamadziro. Iye zvino izvi muri kurarama sei? Tiri kutotya because mawalls edzimba akamuvha akatobuda, mukatotarisa floor iyo yasara iri yega, mudhuri watoenda. Tiri kutongorama nekutya because paunotovhara dhoo harichavhare ende imba iri kutozengenuka, kutoratidza kuti imba yese hapasina, yatongopera. Tiri kutongotya, hapana denga, dzimba dzakatsemuka macracks, saka zviri kutongotyisa. Takatarisa mumashure, dzimwe nguva tsaona isati yakuwira, une paunoti ndakambonzwa chakadai. Imi muchishandisa gasi, mumashure pane pamakambonzwa here zvinonzi nevanhu gasi rinodai zvekuti maiti ini ndaingwarira gasi kuti ndisadai. Pakamboputika, pane takshop yakambosva kumusoro, but zvokufungira kuti panapa ringadaro hatina kufungira because tava nenguva tichirishandisa. Kuenda kwemagesiwo zvisina tsarukano ndokwakakonzerawo kuti tingozokanganwa, but dei magesi aigara ariko, unodzima stove kana wapedza kubika. Ende gas tank kutorisa padenga pestove inyaya yekuti mumba maiclean, ndomaendeserwo arakaitwa padenga pestove. Ndeipi chenjedzo yamuda kupa kuvanhu? Nekuti tiri kuona kuti iko zvino izvi tingatoti nyika yese iri kushandisa gasi. Huni dziri kudhura, pamwe pacho hautodziwani, asi gasi ndo yaanzira nyore yekuti vanhu vabike. Ndeipi yambiro yamungade kupa kune vanhu? Tongoti zvoni, munhu every time unenge uri careful, asi kana chinhu chada kuitika chinongoitika. Nekuti ipapapo mama vari kutaura kuti Shameni ndandamuudza kuti Shameni pawakaisa apa hapaite kuti uise gasi, panoita chinhu chinoitika, ivo havanotoziva kuti stove iri on. Saka ndofunga vasati vatopedza kumutaurira izvozvo ada kufamba kuti aende kunobvisa uye ranga ndoparavha rakatongoputika. Saka tongoti kuva careful, asi kana chinhu chinongoitikawo chinongoitikawo. Mataura imimi kuti vanhu vakanga vari mumba ndo vakatsva, uye moto iwo wakangoti vhu nguva imwe chete uchibva wangodzima. Saka vakatsva nei? Chii chakanyatsovapisa? Igasi yakaenda pavari here kana kuti kuvhungwa nemoto? Vakatsva nei sezvo muri kuti hapana rimi rakabvira mumba? Pakaitika flame yakaitika, but mumba makamboita pressure because yakapwanya mahwindo anga akavharwa ichibuda nemoto. Saka flame iyi yanga ine pressure mukati futi, ndomapisira yakaita vanhu. Bosi maglasi ese mukatarisa hapasina, akabva yese achindodonhera kure. Saka flame yacho yanga ine pressure futi mukati, ndo yakatozobvisa rufu. Tanzwa kuti pane kamwana kane 4 days. Mai vemwana iye vari kupi? Vainaye kuchipatara. Vanhu vakatsvava, mai vemwana ndo Shameni? Aiwa, vaiwacha panze, ndanga ndinawo panze vachiwacha. Ndopatakangozwa pressure yehwindo repakitchen kurira pachitobuda moto, ndopatikati tisati tavhara muromo, ndopatakanzwa kutoti bhum, imba ichitosheka tange yakutodonha pasi. Ndopatakati taya kumhanya tichiuya apa, ndopatakaona vanhu vachichema vari mukati vatotsva. Mushure mekuitika chiitiko, mushure metsaona iyi, makakasika here kuwana rubatsiro rwekuti vanhu vakanga vatsva vaendeswa kuchipatara? Hongu, takabatsirwa navo manipatsa vepanext, ndo vakavatakura nemota yavo nokukurumidza vakaenda navo kuHarare hospital.
Kuchipatara vanowanzotaura kuti munhu atsva madhigrees akadai. Mungaite here ruzivo rwekunzi vari kunzi vatsva zvakaita sei vanhu vari kuchipatara? Inenge 12%, mucheche inenge 3%, mucheche ari nani. Koya shameni 24 26% ndiye akanyanya kutsva zvakanyanya. Shameni akatsva papi nepapi? Musoro, kumeso, maoko, makumbo. Nekuti akanga akamira achitoenda kwaVenegasi. Ndofunga ndizvozvo zvakaitika. Mai vakanga vakagara? Mai vakanga vakagara nemucheche pasi. Saka vakatsva pai mama? Mama vakatsva makumbo nemaoko, ndo zvakanyanya kutsvawo. Hameno nepamwe pane pakakwara kana kuti vakawirwa nemasabhestas here vachitraya vakarohwa ruoko vachitraya kuvharidzira mwana asbestas ranga rakudonha. Saka tisoziva kuti rwakadisloketa here, varingoti ruri kurwadza harisi kusimuka. Tanzwa muchiti mimi tsaona yakaitika mumba muchiklinwa yakaitika zvekumanguvai? Tsaona yakaitika zvekuma past 11 ndo pakaitika tsaona iyi, asi tinotenda Mwari akatirwira. Tinomukudza zvisingaiti nekuti nezvakaitika taitofungira panogona kufa munhu kana kuti vanhu vaifa. Amai vemwana vaiva panze vaitrayawo kuda kupinda mumba kuti vasevhe mwana, kana kuti vanga vari kuseriwo tata kutya kuti mota iri kuseri ikabvira vanomhanya sei vangawanewo mwana mucheche wokuseri. Saka totenda Mwari zvikuru, totenda Mwari vakatibatsira. Nenguva yacho vanhu vese vemumaraini aiwa tovatenda, vanhu vakatibatsira. Hauzive umwe aimhanya neapa kubatsira kupinda mba kutora mucheche kuita sei, aiwa totenda. Mama ndeapi mashoko amuri kuda kutaura? Ini tinongotenda Mwari akatiponesa. Bhozi dei zvakaitika usiku kana kuti nguva dzokubika manheru, vanhu vese varimo vangadai takatsvira mumba. Inini ndingadai pamwe ndakatourawa nekatengi because ndinoshandisa kicheni yacho, ndomakandoputikira tengi regasi. Ndingadai ndakafirawo imomo, munomu vanhu vangadai vakafira munomu because hapana aitokwanisa kuvhura madhoo. Dhoo iri rakaloka pakaitika zvinhu, vanhu vachitiraya kurivhura rairamba. Apa pane mabhagla bhazi, saka zvaitonetsa kuti vanhu vabude. Saka totenda Mwari kuti zvakaitika masikati ende tese tiri vapenyu. Iko zvino izvi matambudziko amuinawo ekuti mungati mimi dai tawana rubatsiro rwakamira soso? Matambudziko atinawo, wani tiri kutotya mudhuri wacho, muri kutoona zvauri wakatsemuka, zvidhina zviri kutotyisa kuti pamwe zvogona kudonha. Hatina denga, madhoo edu asi kutovhara, imba yakatomuvha. Pekubikira chaipo masitovu akaparara ese, hapatorina chikafu chaicho. Zvinhu zvizhinji zvaiva munomu zvakazara mabhodhoro nemagirasi, zvinhu zvaiputsika, saka hapatorina chikafu chacho. Rufu yacho hatina, pekubikira pacho hatitorina. Mumba munomu manga makazara puresha yegasi yakasandudzira madhoo ese achivhurika, mamwe achitotyoka. Yakabva yapinda nemoto uchibvuraudza zvinhu. Gasi ndoparakasimuka rikarova pamudhuri, ndopawakabudira mukicheni uchindorova firiji, ndobva yabooka. Ndoparakandorova futi mabhaketi, ndobva yadonha. Ranga ari pamusoro rikatsemuka, ndopachakazobhesta. Chibhesta ndopachakashekesa imba yese. But vanhu vachizouya, katengi takakanhongera pakona katotsemuka nepakati. Kukatopu chakaenda panext chikandodonhera ipapo. Kavhavhu kakandodonhera paimba yenhamba 3, ndobva karova rata rikabouka. Ini ndinogara panext, ndiri muvakidzani wepamba pakaputika. Ini ndakatobva kumusha musi wacho, ndofunga by 10 ndanga ndamumba. Saka tanga takagara mumba inini nemunin'ina wangu neshamwari yedu. Saka taitotaura tichiseka tichikurukura. Hapana kupera nguva ndobva tanzwa kuputika. Saka takangovhunduka tikatarisa mudenga tikaona marata achisumuka.
moto uchipinda mumba takangogara. Takatoshayiwa musuwo, takatadza, takaita confusion, tikatadza kubuda mumba. Takatozoti papaye ndopatakabuda tichisumudza kamwana kanga kari tantinako mumba tichibuda. Hatinamboona kuti zvese zvakaitika zvakafamba setakangobuda tichimhanya. Tabuda ndopandakaona mwana musikana akanyanyotsva wepanapa akamira pakati pehwindo apa akasumudza maoko. Ndopandatongoshedzera kuti kana uchikwanisa kubuda neipapo buda. Saka tansi kuziva kuti moto uchiri kuenderera uko here. Ndosaka ndakaimuti abude neapa. Saka vanga vasvika panapa kudhara ndovakazomuti vati atenderere. Saka takanzwa amai vepano vachichema vachiti vana vangu vafa. Saka tanda kumhanya tichida kuona kuti afa wacho ndiani, tibatsirane tione kuti tingakwanise kubatsira papi. Ndopatakaona zvinhu zvese zvaputika, imba yatopwanyika. Situation yacho yanga isingatoiti. Saka takatiraya kuti vakwanise kuenda kuchipatara nekacheche kane 4 days kanga kari mumba imomo. Hatizive extent yekuti kakakuvara sei, but takangoona kuti kumeso kwanga kwapuka mbichana pamuno neparuoko. Saka takazongoti baba veapo next opposite apo ndo vakazongotakura vanhu vakaendemhanyisa kuchipatara. Saka ndo nhau yacho. Asi patakazodzokera mumba medu isusu takaona madziro akatsemuka mukati. Tikaona ndofunga maplastic chikafu chavo changa chirimo mapeks emaraisi. Raisi racho ndofunga pakaputika zvinhu rakapinda nekumba kwedu. Saka imba yakasheka mukitchen nemudining imomo. Saka ndo situation yacho. We were traumatized. That's all I can say. Asi tinongotenda Mwari kuti vanhu vapenyu. Kana zvichigadziriswa zvinozogadziriswa, asi vanhu vaita sei vararama. Ngitengi ndakadonha pasi apa ndandine mwana kumusana parodi pacho ndopanga pakubvira moto futi. It was terrifying. Iko zvino izvi vanga vasipo ndo vari kubika negasi. Ini ndiri kutya kana kutongoona flame zvayo chero yehunhu, kana kutongonzwa chiri kutinhira chekuti ndiri kungofunga explosion yakaitika. Ndiri kutongotya chero kutongoona moto zvawo. Iyi ndo stove yacho yanga yakagara gas tank yakatoparara. Hatizi kuti yakaita sei, kuti yakarohwa negas tank racho here kana kuti chii. Iyi ndo firiji yacho yakasvika ichibata, yanga iri mukitchen yakasvika ichiboorwa negas tank. Then pressure yacho yanga iri mumba yakatozopwanya maglazi ese aya akadonhera pamugodhi ndoko akandosvika. Flame yacho yakabva yapisa mupopo, yakabva yapisa mavhu, wakatsva mudenga wakavhaurwa nemoto.